ndasvika ndikusvika kwanditi mukati inini ndipo ndasvika baba pendi kushauda munhu ndoka makawanda kuno kwanditi aiwa unoona time dzakasvika ndaida na manje nyaya ngoti pamwe pawakasvika kufikisa chakacho chikwete pamatadzukira muchauchikwete anoona zvakanaka ukoona chikoma ungoona inini toya zvakanaka ndichiuya zvakanaka pati pane 2 weeks handiti mari yangu zhinji yakanauka yakauya kuti yapera handiti ndichingotevera ndichingosvika vachingi aiwa ona pangwani ndotingosvika varipo handiti vanenge vachingopika batana hapana chanotaura chinonzwika chinobatika network ora network iri kunoita handiti kuti tadzokubatana ko mari yangu ndobada kuti network haisi mhosva yavo havachende kuikoneta iyo mari inotsvagwa nenzira yakadaro chamo asi kumba usiya kusina hufu aiwa mana tezvira tinoda kubhalansa rendi chikafu chichi muri kumba kwenu fane nzara imi kuno kumune mari yangu handiti kufa kupikwa nahambo ufine nzara dambudziko riripo kwandiro kuti mari haidi hasha exactly mari ukati hasha inoti iwo be patient mari pane vanhu vandone mari dzangu vakawandisa hurumende ndiro nemari yangu vakomana ndikudawo mari yangu nhasi izvezvi kwete kuti inguva inotipedza kutaura mari yangu inenge ichibudawo mana ndikutoida mari yangu mana mari ukaita zvehasha kudaro inowanikwa kupi haitokupe orit amoite sei hatokupe vakomana mukudza munhu wamutaura nairo mana mari inonetsa vakomana ndikuda mari yangu izvezvi right now unoti uyu pedzerana naye vanotsana kuti mari yako haya hakutisina mari inonetsa kubuda izvezvi zvekuti iwe patient hanuna kuti mwedzi wakupera ndezvinokwasara mazuva mangani almost 4 days kuti mwedzi upera iwe uri wamba kutaura zvemari mari inoigadzira aiwa mari yafanira kunge yakauya rini kuti gore rapera kana kuti gore rapera museri but chako chainetwork zvemadzidzi ungazvitaura here mukoro uno chamana nemamira akana zvinhu vakomana muda tibutisirani mapepa here mana nai vanhu muda kuti tiradzano ndinani here ndikuzise ndirani kuti ndiani wasingatengesi mabhodhero pakuonapo zvaingozikanwa nevana vese nevanhu vese aiwa muda kuti muchizorakidza kuti kumeni ndiani chaichai muda kuti ndichiziva ndichichinja manje ndichiita iwo oya next week uri musi Tuesday ndo panoona mari yako aiwa mana hazvichaita mana next week aiwa muona chikutokuudza aiwa akasike kutanga kana Tuesday uchitotora kana pari kuiona aiwa onai ndakatanga rini kuya tora katwaruona mari uri kudairira wevapwere uchitira noise aiwa vakomana mudhara uyu ndenda kuzomumamisa torove mudhara ndakuzomurova vakomana ndikuda mari yangu tora ndai mudza tora tore mari ina mana ndikuda mari yangu mana mari yangu uzanoti mumurove mfaree mari yangu shit mari yangu mudhara araya mari yako mari yangu yandabata phone